igota zindini echimwe chimwe iwe mejatero tichikero ndiri chimushini chinomutwa nemake icho tipasiwe ndine manamba 16 plus fingerprint inoda vanhu vari 10 kunge poma nechimwe chimushini tamagogodera isu tamagogodera unechantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udepera nati tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udopera semaruva enyika inini handipere uwondoroka zvangu kasi handisi murwere chemera ndikuudze inini zvizere mudhanzi umo mutitori zvitsere makatozouya tane bakore basere imi munetkofu manzi kuita kunge gore zviri obvious title pamutori saka tekesititora cheiya ugare tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udepera nati tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udopera saka pari pamagoma nditori netiboni handidi kuribviswa rinodipa mani randichengetedza umizika ucheniwe ukati come out watanga mawani ngoma ndichabata kusvika ndadebuni handisi kuzvifondera ndiite zvifoni ifa yazodi family hamungatigoni gota zindini kandiri chimushini tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udepera nati tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udopera semaruva enyika inini handipere uwondoroka zvangu kasi handisi murwere chemera ndikuudze inini zvizere mudhanzi umo mutitori zvitsere makatozouya tane bakore basere imi munetkofu manzi kuita kunge gore zviri obvious title pamutori saka tekesititora cheiya ugare tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udepera nati tamagogodera isu tamagogodera unachantaurira ini ndiri gogodera kata spiti udepera